level yacho manje. Serious. Yatuda ninja je. Serious here mda. Ndinavo mdara vari kuti vane mukadzi akatorwa nemaninja. Vari kutsvagawo mari yesession. Mari yesession yekuenda palesson. Varida kuswipa mene mushina wacho swipe uripo here. Koma bheba musina kuswipawo here una ninja. Uya. Hanzi uyai waswipa. Uyai muswipa hawo hamungamboadaro. Ona. Uyai muswipe. Serious here mda. Manje swipe itoripo. Hapana wada kuswipirawo ninja here mdara. Hapana wada kuswipirawo chero dhora zvaro. Vaendo hanzi vakatorerwa mukadzi nemaninja. Serious, serious mdari serious. Swipe itoripo. Mdara ndezveshuwa here. Aiwa vanhu vari kutoswipe. Aingobatsirawo German awo mana musadaro mami. Ore mdara nini changoitawo ndichatumirawo kuti mdara muri kutsvagochi rubatsiro. Vanhu vauya kuitese vakupe mushina wavo weswipe vanawo. Vari kutiwo vari ngotsvagawo rubatsiro rwekuti mukadzi wavo adzoka akatorwa nemani. Ani maninja acho ndekuJapan but ari lokari ezvinozvi. Saka ndichangotumirawo mdara. Haisi nyaya chivavo.